At Sly Media Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. And our online audience, we welcome you back. We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. On the second report on citizens' perceptions. And for us, our interest has always been around how do we leverage technology to communicate policy, to communicate public issues. When you think of reaching the ever-growing internet audience with your video adverts, think Sly Media TV Online. If you want to pre-package TV programs, documentaries, weddings and church services, think Sly Media Productions, building bridges. Your TV on the go, anytime, anywhere, worldwide. Rekaiti tange nemi baba. Ndiri kutaura nani? Kutaura na baba Nyuke. Baba Nyuke. Baba tine mune mhuri yenyu yamuinaye nevana venyu vakanaka vasikana ava. Asi mune dambudziko ramuri kusangana naro. Dambudziko rakatanga sei? Kubva pekutanga. Dambudziko rakatangira pamusikana uyu mukuru uyu. Akangotanga makumbo akangostroke makumbo asingambokwanise kutambanuka, akaoma mutezo. Saka nekufamba kwenguva taienda kuma-rehab kuhospital ndokwatainyanya kubatsirwa nekuchechi kusvikira azoitawo zviri nani. Izvi zvakwanisa kufambawo yega. Nobva zvatransfer nobva zvapa nemuduku uyu kulight. Izvi ndiye akanyanya kubatwa zvakanyanya. Haasi kukwanisa kana kufamba, haasi kukwanisa kuita zvinhu zvake ega zvekumuremera neuyu mudiki uyu Faith. Haasi kukwanisa kumira kana kuti akwambaire zvikunetsa. Akada kuti akambaire anobva agara pasi futi, akada kuti afambe kugara pasi futi. Saka izvozvi tine challenge yekuti Polite anoda kutakurwa kuenda kuchikoro nekudzoka. Faith wanoda futi kutakurwa futi. Saka zvinhu zvakatotoomera zvakanyanya. Vana chiremba vanoti idambudziko rakaita sezvaro rinokuratidza kuti zvakafanana kubva kumukuru kusvika kumudiki. Vana chiremba vakamboedza kutsvagisisa matambudziko, vakaona kuti pamatest avaita kuti hatina chatiri kukwanisa kuona kuti idambudziko rei riri kubata pavana. Saka izvi zvitangomhanya nekutsvagawo maprofita nemachechi vari kutibatsirawo. Ichi chinoitika chaizvo paupenyu hwavana ava chii kubva pane wekutanga? Chaitika ndechekuti mwana akagara aigona kungoscreama, ungoti ndakurwadziwa negumbo kana ndakurwadziwa neruoko, tobva tamhanya kuchipatara, tonosikana tonoona mwana akaita fracture, totoenda kuchipatara, takutomaridza kutotanga kutobuda, zvogadzirika futi, tikati gare zvodaro futi. Kuchikoka mabhonzo. X-ray yobuda yakabata mabhonzo. Mwana haana kudonha. Akatochikoka zvekutochikoka gumbo rese rikazonobatanidzwa kuparira nyatwa. Pasi haana kudonha. Haana kana kumbodonha. Izvozvi ndo challenge iripo yekuti asi makumbo acho anoita kuchinjana manje. Rakachikoka racho haisi riri kurwadza izvi. Riri kurwadza ndirisina mbochikoka. Asi dambudziko racho kunyange kuri kuti akachikoka pachikoro kubva kune mukuru ndo zvimwe chete zvaanosangana nazvo. Mukuru ndizvozvo zvaiitawo futi anochinjana makumbo acho. Kusvikira zvazotransfer kumukuru zvaanani, zvasarira kumudiki uyu. Vadiki ndo vakuita vachichinjana. Mukuru ane makore mangani? Mukuru ane 9 years. Makaita nguva yakadii muchienda naye kurehab? 5 years. Zvekurehab kwakamubatsira here? Kurehab kwakamubatsira zvakanyanya because akatozofamba ane 4 years. 4 years 5 months. Nekuramba chingoenda kurehab chidi ndokwandaiona kuti kunenge kundibatsira zvakanyanya.
kumachechiwo. Mambotaura zvekuti makaenda munomboenda kana kuti kumachechi nekumaprofita, pane here vamakambosangana navo vakataurawo kuti pane zvavari kuona zviri kuitika pavana, nokuti tikuona kuti dambudziko rekureruka kwemutezo riri kuwanikwa pavana vese, vanotiwo chii mukuratidzwa kwavo? Muprofita anotiwo mweya uri kunyanya kutambudza vana ndokumusha kwangu inini kwa baba. Saka zvinonzi pane nyoka inobhururuka ichibva kumusha, nyanga here yozve yochinja yoita nyoka inonanzva vana ikapedza simba kuti vatadze kufamba nekusimuka. Saka pano vandakambodedzawo vakauyawo vakatiti vanoda 300 US, asi mari yatakakwanisa kuzobhadhara 250 yatakati tokwanisa kuwanawo ndoyatakavapawo. Zvichokwadi vakaitawo zvavakaita, vakauya nehari yavanga vainayo ikaiswa pasi pemubhedha, tikagara 3 days iripo. Ndo zuva rechi4 racho ndopakazouya vakasi kuti takasi kubata nyoka yani. Zvichokwadi vakasi kubata nyoka yachoni, asi nyoka yabatwa yapano pakuti tichiti ichipiswa hatina kwanisa kuti tikwanise kuzoti ipiswe. Vakambovata tipe bhegi nyowani, vakatapa bhegi ratatinaro, ndobva vaisa nyoka yayo mubhegi, ndobva vaenda nayo. Hatina kuzoona kuti vakaenda nayo kupi, vakangosiya zvakadaro. Vachipinda makanatsoona vachipinda zvokuti vanga vasina chinhu chavakabata? Hatina chatakaona chavanga vakabata. Asi vakazobuda vane nyoka? Vanga vakabata bakatwa? Vane zvavanoshandisawo pakuita zvinhu zvavo zvavanoita izvozvo. Saka bakatwa iro ndo vakapinda naro. Murume iye akabata nyoka yacho, ndiye akabva abata nyoka yaakabata, ndobva adonha pasi, mbaita kunge hatizivi. Ndobva vatanga kutaura zvaitaurwa zvichinzi zviri kubva kumusha kwababa. Zvaiti chii? Maizvinzwa vachitaura here? Pavaitaura murume ndiye aitaura. Mweya waitaura uri paari? Ndahaka. Achiti ndahaka. Ndokutoti ndikutoda mombe, kana ukasandipa mombe mwana wako wenamba 2 ndikuuraya. Anova ndiye mwana ari kuonetseka? Ndiye ari kunyanya kunetseka wacho iyeye. Saka vadaro vakazosvika isusu tapererwawo taakutya hatichaziva. Ndopatakazongoti tinoita sei, tinobvisa mombe yacho, ndo 300 yacho iyoyo. Then amai vacho vanga ainavo vanga vakabata bakatwa, ndo vakazomisa zvipiyaniso here kuti azomuka. Ndopavakazomuka nenyoka iyaya, but yaitomuvha uchitoenzwa kuti zvishuwa inyoka iri kutotyisa. Ndobva vazoisa mutsaga, ndobvaisa mubhegi, ndobva vaenda. Asi isusu takaita challenge yekuti takanonoka kuvapa mari yavo nekuda kwokuti sitaida kubatsirwa, asi zvinhu zvava zvakaoma. Ndobva vakatombonetsa vachiti saka nyoka yacho yakutinetsa, saka toipisa sei apa, munoti mari yedu iri kundikuwadza nyoka yacho. Isusu mbva tangovapa mari yavo, patakavapa mari yavo havana zvavakazombotaura, but pamwana hatina machenjezi atakamboona. Mwana wangoramba achingonetseka, zvakabva zvakaita wese zvokuti airara achichema usiku hwese, kuti hataimborara, tairara takagara mwana achichema, kana kwaedzawo onyarara. Ngatimbodzokerai kuna baba. Panguva iyoyo yakataurwa kunzi baba venyu vane zvavari kudawo kwamuri, imi mari kuti ndoda mombe, kana ndikasadai ndonouraya mwana. Baba venyu vapenyu? Baba vangu vakafa ndichitori ne9 years. Saka mombe vari kuida chirudzi vasipo? Pane mhosva dzamakaita here mune 9 years dzakuti baba vati ndiripei? Munhaire wanzi ndibamunini vangu inini varipo, vanosvikirwa, ndo vanzi ndo vari kukonzeresa. Saka ndo vari kuti nini kwandakaromba zvinhu zvangu kuri kutova kubhadharwa mari idzodzo. Ivo baba makataura navo here? Handina kumbotaura navo, handina chandakambovaudza, kana izvozvo havatombozvizivi kuti chii. Ndo vamwe vaprofita, vamwe vanotiwo kudii? Pane vamwe futi vakauya vachitaurawo zvakasiyana nezvakataurawo muprofita akabata nyoka. Maprofita ese andosangana nawo vanotaura same izvozvo, but varevi zvavo mari vanotaura zvakafanana nezvozvo. Kuti muwaniswe yambutso nemaprofita iwayo vanotiwo kudii?
vazviona kuti zviri kukonzerwa nezvi, but vane here pavanoti kuti zviyambuke zeuye akatiwo ndinokwanisa kuita zvenyoka, zvokubvisa nyoka izvi, asi hazvina zvazvakabatsira. Ko vamwewo vanoedzawo kuitawo sei? Ya, vamwe vanoedza, vanotibatsirawo vanoti zviri kudiwa kuti dambudziko ripere, kutsanya nekunamata kuzhinji, chipota chienda kumunamata. Zvishuwawo izvozvo ndokaona zvichitasenge zvinoreruka, kana kuskrima kwaisiita usiku, kuvhunduka kudii, ndakaona zvichiita zvichidzima kubudikidza vari kundibatsirawo mazuva anaya. Zvichikwa ndinoona pane change. Amai, pakurarama kwamunoita mazuva ese nevana, ndimi mutakuri, vana vanozvarwa vakadai here? Vana vairi ava vakuru ava takavazvara vakanaka, vasina kana problem. But problem yaDelight anova ndiye first born yakatanga ane 7 months. Takutarisira kuti mwana wedu anofanira kunge akugarawo zvinoita vana vevamwe, but mwana aikundikana kugara, aigara akaita zvokukotama zvokuti musana wese waibuda kunze. Saka ndozvakatanga kundiisa mwoyo. Ndopandakazoona mumwe akandipa advice kuti ndichiendai kuhospital moenda kunonzi kuphysio, monoona variko kwavanogona kukubatsirai. Ndopatakatangira naDelight kuenda kumaexercise. Polite chizomusunungukawo, anga ari right, asina dambudziko. Akatosvika 4 years achitozvifambira, achibata Delight ruoko, simuka tifambe. Asi asvika pa4 years, Polite akatanga kugara pasi. Akatanga kurwadziwa negumbo. Rakamurwadza gumbo iro zvokuti raidhonzeka, zvitoona kuti gumbo rake riri kushotena, riri kudhonzeka, rikatosvika pakuita pfupi, nanhasi ipfupi pane rimwe racho. Ndopakatangira dambudziko raPolite ipapo kusvika nhasi haatokwanisi kufamba. Aisiti kumashure kwakambosimuka akafamba zve1 week, 3 months mwana haafambi. Kozoita Faith pandakamusununguka anga akatyoka maoko ese ari 2. Ari mucheche kudaro. Zvokuti ndakatakura mwana ndaenda naye kuMbasa, ndauziva kuti mwana akatyoka, but ndaisuspecta kuti pamwe mwana wangu akaremara maoko akadai. But nyaya yaita semaoko ake kutwasanuka inyaya yekuti mwana anga akatyoka nemumahumerus mese. Tazosvika kumba ndopandakadiscover kuti mwana akatyoka, ndopatakadzokera kuchipatara, mwana mubva anoiswa maplasta. Saka akazongorarama ari munhu wokungotyoka maoko, chero akada kusumudza ruoko aizonge kana atyoka. Saka ndofunga takatora nguva akatosvika pakusvika kuma 1 year 7 months achingochinjana maoko ake achityoka, achingochinjana. Pedzisira ndakatozoora mwoyo ndikati kana kuchipatara kwacho handichaita sei, handichaenda, daingoti akatyoka ndotorawo mabhandeji aya ekudhara ndosunga. In 3 weeks time orikavha. Ndichingodaro kusvika nhasi, asi yezvinozvi kubva ipapo haachatyoke maoko, asi ari kuita challenge yekuti akasimuka kumira nezvinhu tikangofarawo kuti mwana wedu anenge akuimprove. Kubva ipapo angonoita 3 months kumberi asambobvira akasimuka. Akazongoda kuti asimuke futi kana kuti akambaire, tikangoona kuti zvishuwa paita kana ngokomenda kuti mwana wedu anenge ane change iripo, hazvichatooneke futi, haachatokambaire kana kudii, anenge akungogwesha. Dzimwe nguva unotoona kuti even kana paari pacho angouna-una, haana kana mufaro, anoita munhu ari kurwara asi asingarwari. Kana weight chaicho, utoona kuti akadzikira weight. Antu enge achitorema, wotonzwa kuti mwana haacharemi, areruka. Zvatangidza futi zvitotanga zveiwe chema otanga kugena kana kuti tikangoti next week tinoda kuenda kuhospital kuscale, weight yatodzikira, ushaya kuti kuzvimbofamba sei. Izvozvo zvinoitika vese vari vatatu vese. Zvitu izvozvo ukatoenda, pandakaenda naPolite atyoka gumbo kuparinyatwa, ndofunga ndakamaspecialist ese anga ariko, ndakavabvunza ndikati mwana uyu ari kuita dambudziko rekuti vese weight yavo havasi kugena weight, but vane matest avakanoita, vakati pazvinhu zvese pavana zviri normal, hapana chakakanganisika. Age yavo nemakejizi avo zviri normal, but ukada kutasati izvozvizvi mwana ane 1 year something anogona kunge achitorema 14 kgs, but ndo same 14 kgs dzekurema mwana ane 9 years. Saka zvimwe zvezvinhu zvokuti dzimwe nguva zvinhu zve zvakaoma hazvo, chikafu chinenge chimboshayika chidii, but pacho pokuti unoti wambochiwana ukupa mwana uchitarisira kuti agene, anotodzikira wese, haambogena weight yacho.
saka utozozvishaya kuti zvino zvichimbofamba sei. But unenge uchitombozamawo utoenda kumboenda kuhospital utononyorerwa kuti munofanira kufidha mwana makadai. Kungononyorerwa ikoko zvatoita wese kana mari yacho ichatowanika. Takutanga kutoshaya chikafu chacho chevana uchingovavarira zvako but unenge uchingoona kuti zvinhu zvacho zviri kungoita sei zviri kubata kwese. Ungatitaure nezvekuchikoro ari kuenda vaisa vari kuenda kuchikoro vakuru? Vari kuenda. Alright, performance yavo yakamira sei kuchikoro? Aiwa, performance dzavo kuchikoro dziri right zvokuti kana even maticha acho kana headmaster vacho chaivo vanototaura kuti vanhu zvinotovanetsa kuti saka vana vachii chekumboita. Akatobata pachikoro pavo. Delight ndiye mukuru. Mukuru ari grade 4. Aiwa, pachikoro vese ndingangoti zvangu vese zvavo. Kana kadiki pachikoro vari sharp. Zvokuti Delight ECDA haana kuenda tiine challenge iyoyo. B yacho ndaingoita zvokumitisa kuno akatozoenda third term. Achingozi kuti third term ECDB achimva aenda ku grade 1. Akangonoleader futi ikoko. Up to now ndiye anotoleader kuchikoro kwavo. Even Polite wacho kuchikoro kwacho even 2 weeks. But maybe motion to Polite is very intelligent. Kana ipapamukampa Sunrise izvina kuverenga Sunrise 3 havana kumboenda kuchikoro. Tinongovaitisa pano pamba vanobata zvisingaiti. Aiwa, tinotenda kuti tati nenguva mambomupa kuverengera handiti. Nenzani Polite uri kuita grade chi? Grade 1. Unorwadziwa nei? Ndepapi panorwadza? Panoita sei? Zvokutonzobva kutonzwa kuchema panorwadza stereki? Aiwa, ndikupanza kuchikoro unotamba nani? Ndiye unotamba naye? Kana wakura uda kuita sei? Unoita pilot? Yei, basa rakanaka iri. Ko Delight uda kuita doctor? Saka uri kugona here maths? Doctor anofanira kunge achigona kamaths. Good one. Kuchikoro unotamba nani? Iwe unomborwadziwa nepapi? Tinotenda Mwari. Thank you so much. Amai, chikumbiro chenyu takatarisana nezvamunosangana nazvo nedambudziko ramuinaro muno mumusha pavana vese vari vatatu ndechekuti kudii? Inini zvangu chikumbiro changu ndechekuti kuri kunzi kudai kuine vamwe kana zviri kunzi ndezvemweya yakaipa, kuine vanozvigona kuti zvibve vana vasununguke vaitewo upenyu hwavo hwakanaka, vachizvifambirawo vachienda kuchikoro mune zvakanaka, vachiwanawo rubatsiro rwekuti pavanoenda kuchikoro pamutogona kusanganawo nemachallenji ekuti saizvozvi zvinhu zvakaoma, pamwe tiri muhwane rumu basa racho zvinosina kumira zvakanaka, vakaonawo rubatsiro rwekuti vangowanawo zvinhu zvinoita kuti vasakanganisike kuchikoro, maequipments ekushandisa kuchikoro. Fangisa Polite tatimbotarisira kuti akaona zvake kana tumaClashes twekuti anenge akatsigira akasa achikwanisa kusapoteka achienda kuchikoro, because challenge yakanyanya izvozvi pavana inyaya yekufamba vachizviendera kuchikoro. Saka ndochikumbiro chandinacho kuti vakaonawo zvinoita kuti vafambe asi achikwanisa akasapota akasa achikwanisa kuita sei kunge achizoenda kuchikoro, nekuti vakangoerekana vakanganisika pachikoro zvinhu zvose zvatowira musango akasisina. Saizvozvo zvaPolite munoita sei kana muchienda naye kuchikoro? Polite tichitanga taitomubereka totoenda naye kuchikoro makuseni, tonosiya ndamuendesa kutoilet todzoka. Mumedhi wacho semunhu wane mwoyo murefu nekufarira performance inoitwa nemwana, vakakangoona kuti beta ndipote ndichimbomutakura ndichimuendesa hangu kutoilet ndichidzoka naye, but zvinhu zvakangooma kuti ticha anenge aine vana 45 muklasi oda futi kumboona nguva yekuatenda uyu mwana uyu,
saka zvakazopedzisira zvakutombonetsa pachikoro, takudedzwa kuchikoro. Saka mwana uyu muri kuti zviite sei, tomuendesa here kuzvikoro zvezvirema. But uchinyatsotarisa mwana nezvaarira unotozoona kuti mwana kuremara haana, ende anotombofamba, otomboenda kuchikoro ikoko achinyatsofamba, otodzoka zvakanaka achifamba. Ende nekuda kwokuti pacho kuchikoro kwacho ozotarisa chikoro chaanenge achida kunzi aende, wotarisa kuti pfungwa dzevanhu vari mukilasi imomo ari kunzi aende nepfungwa dzake zvakasiyana. Saka ndaifunga nepfungwa dzangu ndinofunga kuti pamwe anogona kuzongonoitawo kunge angoti ameno zvirema, but iye asiri chirema. Saka takazopedzisira takuita kutoti madam chitipa weki, mwana achatoende kuchikoro, tichitora weki yake tichimitisa kuno kuti chiendesa kuchikoro, mabhuku achinoita sei achinomakwa namadam kusvika patiri nhasi kuzonzi tapinda mulockdown. Ndozvinhu zvazvichiitika. Saka zvinhu zvekungoti zvinhu zvinondidzikisira kana kudzikisira mwana, sekuti anenge achifanira kunge achikombitawo nevamwe mukilasi, pachinzi pakabvunzwa mubvunzo iye anofanira kunge achipindura. But kana ndinaye ndega kunokumba ndikamubvunza mubvunzo unomuomera nekuti anenge ari wani, haana mumwe munhu ari kukombita naye. Saka zvinenge zvichida ari pagiraundi, ariko kuchikoro ikoko vachiita zvavanoita sei zvavanoita nevamwe pamwe chete. Saka challenge yakanyanya ichallenge yekuti mwana afambe kubva panopamba aende kuchikoro, adzokewo kubva kuchikoro achiuya kunokumba. Kuchikoro zvake problem haana, asi nyaya yekufamba. Baba, pane zvanoda kuwedzera here pane zvataurwa namai? Inini challenge yandiri kuona ndingangowedzera ndezvekuti pana Faith 3 years haamiri, haafambi, kukambaira kwacho kundomunetsa futi. Saka ndiri kuona kuti munhu ari kuda space pakasununguka, apa anoita zvekugwesha. Akagwesha akaenda panze apa akagwesha, anozouya kunomesa pabukurobhwa nevamwe, zvinotipa futi zveka kusagarisana zvakanaka futi. Saka ndaingofunga kuti dai Mwari angangopindirawo kuti ndangowanawo panonzi pangu pandogara zvakasununguka nemhuri yangu, zvekuti vakaitotsvina dzavanenge vaitawo izvi chiuga takazvimanikidza pakuona kuti vanenge vaida kufarawo kuti vaende kwakasununguka kana kutamba neyadhi chichi. But vatinenge tiinawo vanozokomplaina kuti vana venyu chichi zvavanenge vachigwesha vachiita sei, zvinounza tsvina futi zvepa. Unotozoona kuti zveshuwawo pamukorobhwa nomwe akuiswa tsvina nemwana nekuda kuti anenge achigwesha nemagara. Saka ndaingokumbira kuti kana paine zvinokwanisika kuitikawo, Mwari vatibatsirewo kuti tingokwanisa kuwanawo panonzi pedu pakasunungukawo, zvekufambisawo from point A to B nevana zvakasununguka, kuti izvezvi ndikwanise kufamba rwendo ndichisiya mukadzi akadai hazviite. Passport ndinayo yakatosvika pakuexpire nenyaya dzekuti ndatoona kuti hazvisina basa zvekuti ndibude kuti ndiite 1 day ndisipo, hazvikwanisiki. Mwana anenge aida kutakurwa kuenda kutoireti, mwana anenge aida kubikirwa, mwana anenge saka hazvitomboiti, ndakatosungwa zvisingamboiti. Saka ndo challenge imwe yandinayo kuti pekugara pakasununguka, chekufambisawo from point A to B nevana vangu. Vangada kukubatsirai, vanokubatsirai panhamba dzipi? Vangada kukufonirai vari kuona interview yedu pasi rose, vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuUK, America nemuno muZimbabwe, nhamba dzavangakwanisa kukubatai nadzo ndedzipi? Nhamba dziripo ndedzekuti 0775 860 617 0775 860 617. Tinotenda zvikuru nekuti tiwane mukana wekuti titaure nemi mushe dambudziko renyu nemhuri yose yeZimbabwe yakatekesera pasi pose. Panhamba dzamataura kana pari paEcocash panobuda zita full name rekuti chii? Panhamba dzandataura paEcocash name inobuda ndeyekuti Shingirirai Nyuke. Aiwa, tinotenda. Thank you. Mama, pane zvimwe zvamungada kutaura? Aiwa, pane paishe kunzi vana pakutamba pakusununguka. Ndofunga izvozvo takasangana nechallenge yakawanda kubva kwatakatama kwese. Unotoona kuti pane kakudiscriminatwa kanoitwa vana vangu. Saka ini ndinozongoti chipindai mumba mugare mumba ndotsvaga zvekutambisa, vochitamba vari muno mumba. Zvekuti vamwe vanhu vakatosvika mumba muine tsvina unogona kutoshamisa kuti asamai ava vatsvaire mumba
but inyaya yekuti ndenda kuedza kuprotecta vana, sekuti vamwe vanotonga vari kusemeswa, vamwe vanobva kuti vana vavo musatambe navo, zvekuita kunge hameno pane zvimwe zvinhu zvinoitika. Saka ndo imwe challenge yakanyanya iyoyo yekuti iwe ndatoisapota zvakanyanya. At Sly Media Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. And our online audience, we welcome you back. We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. On the second report on citizens' perceptions. And for us, our interest has always been around how do we leverage technology to communicate policy, to communicate public issues. When you think of reaching the ever-growing internet audience with your video adverts, think Sly Media TV Online. If you want to pre-package TV programs, documentaries, weddings and church services, think Sly Media Productions, building bridges. Your TV on the go, anytime, anywhere, worldwide.